A very good morning to you. A very good morning to everyone that is watching this live video. As you all know, my name is Jean the Blessed, and the past 3 days, not only the past 3 days, but I can say from Wednesday, with the nature of my work here on Facebook, I faced a challenge, okay? But at first, I just thought it was just suspicious, man. It was very, very suspicious. But I didn't know there was a socialite behind it, okay? So as you know, I do consultations with people. I help people with relocations from Africa. I help all nations, okay? Nigerians, Kenyans, Zimbabweans, Mozambicans, Namibians. I help a lot of people. So I had this appointment. This appointment, I think if I look in our records, it was booked like 3 weeks or 2 weeks ago. Okay, I do not do my own bookings. I've got a PA that does my own bookings. And to make the record clear, nobody knows the real name of my PA. On my messenger, my PA is called Paida. But here on Facebook, nobody knows the name of my PA. She's here on Facebook. She has got a profile picture on Facebook, which she uses, but nobody knows her for security reasons. You know, when you work with people, especially my nationality, people are very jealous. People, they even try to bribe my personal assistant. Like you can see in this instant, the reason why I'm doing this video, I would like also to start by saying apologies to big people that follow me, apologies to my family, apologies to everyone, because they say, Jean, keep quiet. But as you know, with my condition, I'm pregnant. The more I keep quiet, the more I can't handle it. That's a fact. So the only way for me to feel better is to address this issue. I've spoken to my manager. I got permission from my husband. I got permission from my admin team. I got permission from the people that support me here on Facebook. Reason being, if I keep quiet, you know, if you are pregnant and you are dealing with situations like this and you are told to tuck it in, it does not help other people. Yes, you guys may say, oh, Jean is a big person. Jean is a big person. She's keeping quiet. But deep down, it's eating me. And with my condition, I cannot do that. The only way to help myself whilst pregnant is to speak about my stress issues or things that are affecting me. That way, I feel better. And as you know me, I'm a child of God, born again child of God. I will never address something unless I see the devil really is trampling on my feet. Unless I see the devil really is attacking me left, right, and center. Okay, and the only thing that I'm addressing this is just to say this once and for all. I'm not going to insult anyone. I'm not going to say ugly words. I'm not going to say bad stuff. I know who I am in Christ and I stand on the word of God. But family, when it comes to blackmail, when it comes to ransoms, when it comes to threats for your life, for your unborn baby, for your children using juju, we don't play with things like that. And to start with right now, I'm going to be honest with you. We are busy with consultation. Unfortunately, it's a weekend with my lawyers to see how we can take this issue further, because you cannot demand 50,000 and a cow from someone just because she refused to give you the information that you want. So to start with, this person that is related to this socialite that has been bashing me that I'm a thief, I'm what. Yesterday, you saw I posted staff communications to show you how I've been helping this person, to show you when last week I just couldn't take it anymore with this person because she does not understand. She wants what she wants at any time, anyhow. Some of you were even saying, Jean, why would you reply a messages at 10 a.m., at 10 p.m. in the evening? But I was tired. And I told her in my inbox last week, I cannot help her. She came to me asking for help for someone with money or anything. And I refused. I said, Jean does not use this WhatsApp number anymore. And I think that triggered the pain, that triggered the bitterness, that provoked her or whatever happening in her head. I do not know. But I believe that's my crime of saying, Jean is no longer using this WhatsApp number. And I was cutting her off.
Thank you so much, my midwife, my sister, my midwife in America. She's in comment section. I would like to say I'm very sorry, sis. I know you said, Jean, do not address this. But after speaking to my gynae and the whole team, they said it was actually affecting me. So I'm sorry for disappointing you, but it's okay. So this person booked consultation, like I said, 2-3 weeks ago. I do not do my bookings. My PA does. Everyone here knows my personal assistant does, and my admin team bookings on my messenger. I just get my diary filled out, the date, the time, and that I'm doing a meeting or a consult with person. I will only know the person a day before when I look in my diary, whom am I meeting with? And what I saw on the picture was just a young man, a young boy, okay, a young Zimbabwean boy. So when I start my consultation, there was something wrong with this young boy. One, he was very jittery, okay? Was very jittery that I thought maybe he uses drugs or something. And he was very urgent, you ask him a question, because first of all, I need to know who you are before I can assist you. What qualifications do you have? What do you do? How can I help you? He was jittery. He could not say who he was. He could not say what he's doing. He was jumping. Like, what are you doing here in South Africa? Sisi, you say, what am I doing here? So to me, his body signals showed me something was not right. I'm mature, guys. I'm a child of God. I'm spirit-filled. I could sense from step number 1 that there was something wrong with this young man. All I didn't know was that this young man was a spy, okay? Oh, you say, what do I do? Okay, my mother is in Ireland. She has been paying school fees for me. And I've been studying here in South Africa at University of Stellenbosch. Then I say, oh, you are at University of Stellenbosch. What are you studying? What am I studying? What is it called? How can you not know what you are studying? A child that is at university. How can a child at university doesn't know what he or she is studying? Yeah. So it showed to me, what I quickly picked up was this child wasn't prepared with the questions that I ask when you come for one-on-one. I don't know what they were expecting. Then after some time, I think 15 or 20 minutes later, then I was like, okay, take your time. You can get a bottle of water, drink and calm down. I'm here. I tried to calm because I saw he wasn't stable. I was trying to calm him down. Then, okay, Sisi, no, I'm fine, Sisi. It's just that you don't know where I'm coming from. To tell you, before he answered me what he's studying at University of Stellenbosch, this is what he said. To tell you the truth, Sisi, I even tried to commit suicide. Sis. You don't know my situation. Then I was like, listen, I'm here for you. Tell me what's going on. What are you studying at the University of Stellenbosch? Did you fail? As a student, I know the pressure that students have. If they fail exams or if they need to repeat or if others upgrade to honors whilst you're still doing undergrad. Then he said, okay, so I said, why did you try to commit suicide? Sis, you will never understand me. He was just jittery. Guys, we got into 30 minutes. I said, where is your mother? Do you have your mother's number? Can I add, because I can do a group call, then I add your mother into the call so that at least does your mother knows about your challenges? Yes, my mother knows that I even tried to commit suicide. Okay, does your mother knows about the other challenges? Yes, my mother knows about the other challenges. Like, are you comfortable? If I can make this call comfortable for you by bringing your mother, then say, yes, that would help a lot. Let me send you my mother's number. But I said, give me your mother's number. Okay, I'll give you my mother's number. Now I can see it. Then he said, yeah, Sisi, now I know what I'm studying. I said, what are you studying? I'm studying vet, this vet degree. I said, veterinary. Then he said, yes, Sisi, that's what I'm studying. I said, wow, that's a very good qualification. And you said you finished it. Yes, Sisi, I finished it last year. But you can see even the way this child was responding. He was not confident of the answers he was giving me. But I was like, okay,
let me drop the call since you can't get your mother's number right now. And sometimes some people are uncomfortable, like seeing me face to face with them. I'm like, okay, let me drop the call. I'll send your mother's number. I'll give you your minutes. Then we call again and we continue. I dropped the call. And then my husband is around. Then I went to my husband. I said, baby, what do you think? Because I work from my house. He could hear. He was on another desk. He could hear. Then he says, baby, there's something wrong with this child. But you know vanavedu, that's what my husband said. You know vanavedu, maybe mwana akadya school fees. Kana kuti mwana akafoira. So ndo zvaari kutadza kutaura. Ari kunyepa kuti akagraduata. But mwana haana kuita sei? Haana kugraduata because we believed pamwe ari pauniversity. We believed that. But taingorine that feeling yekuti chi mwana akafoira. So, and the other thing that he said during the first 30 minutes was like, Sisi Jean, all I need is farm jobs. Ndikati, no manangu, you can't do farm jobs. Wakaita degree re veterinary. Do you know kuti degree re vet? It's a critical skill right now, 2023, in Australia. Ndinenge ndiri mai vakava neutsinye. You know, I'll be very cruel. Kuti ndikubatsire kuti unoita majobs emafarms. Iwe wine degree re vet. It does not add up. Hazvimeke sense. Yanyanyoita sei haungapedze 4 years mwanangu pa University of Stellenbosch. Nekudhura kunoita University of Stellenbosch. Wonopedza apo uchiita vet. Woti nhasi wakuda kuenda kunoshanda kumafarm. Okay, I dropped the call. Then I give this spy time yekuti anditumire number dzamai vake. Then ndobva anditumira hana kutora hake nguva akanditumira 2 numbers. Then I made immediately a call. Ndobva ndaedha mai vake on both numbers. Boss akandikumbira kuti add both numbers. Ndobva ndaedha mai vake on both numbers. Ndobva ndaedha iye. Call ndobva yaita through ndobva adaira. Ndikati saka chii chiri kunetsa? Amai vangu ndofunga number yavo iri kunetsa. I don't know. Ndikati anyway ngativape time, but tichivapa time chindiudza chokwadi. For me to help you better with this consultation, I need to know the truth. And says, mai vangu vari ku-island. Ndikati mai vako vari ku-island, saka vari kutadza nei kukutora. You won't understand Sisi Jean. But Sisi Jean, now since I'm left with 30 more minutes, and the other 30 minutes is just gone, I just want you to tell you the truth. Sisi Jean, ndikuda basa rema-farm jobs, Canada or Australia. Ndopa ndikati mwanangu, I know, I'm a mother, I've been to university. Unogona kunge wakafoira. You might have failed your university exams last year. You might have not graduated. What is it exactly that is affecting you? Then he says, between those two, there is one that you said that is correct. Oh, okay, it's fine. I'm not here to judge you. I'm here to help you the best way I can. So if you failed or if you did not graduate, Sisi, I did not graduate. We are already in 40 minutes. You did not graduate. What happened? Sisi, I don't even know what happened with my exams. I failed all the modules. Oh, okay. So now since we can't get hold of your mother, I feel you need to come back with your mother. Then he says, yes. I also feel that's the best decision. I can come back with my mother. Then I can even pay for another consultant. No. I'm keeping these minutes. You come back with your mother. I'll give you more time. I'll speak to my PA. Then we proceed so that we see how best we can help you. Because personally for me, a lot wasn't adding up. And my spirit was just telling me that something was very wrong. I didn't know what was wrong, but my spirit was telling me, Jean, something is very, very wrong here. So I said, you know what? Let's stop here. You tell your mother, you let me know when you should come back, and so that we can continue with your mother and find the best way to help you. Okay, Sisi, thank you very much. Thank you. Okay, call ended. We started discussing with my husband. Something is very suspicious. Then I went to my PA. I said, Paida, when did this guy booked? Paida told me. Can you find out a little bit more on his profile about this guy? She went, she says, I can see this. That I've never had a consultation that I get to that point whereby it bothers me. Guess what? The following day, your grandmother on social media, the socialite that calls herself grandmother, you know the one I'm talking about, did a live video attacking me. Oh, you stole money. You stole money from people and you don't help them. You don't give them links. You don't do anything for them. That's when I was like, oh, there is only one person I did a consult with. I did not give any links.
We did not finish the consult. It's this jittery boy. I did a consult with him on Wednesday. Thursday, a video was done. I was being attacked. It made sense. Then I was like, oh, Jesus. So this is it. So I was right. Okay. I wasn't blocked. I didn't block her that very day. So I listened. Then it made sense. She's referring to me, and it's me. And I knew this boy. I knew what I did not give him. I knew I did not finish a consult with this boy. So it made sense to me. That's when I realized, oh, so this is what happened. My sister, or what I thought was a sister on social media, last week she came to me. I said, I'm no longer using my WhatsApp. She wanted help for me to give money to help someone, blah, blah, blah. Now, this guy came to me, booked a consult. This guy was jittery. What this guy was saying did not make sense. It really added up. Then I was like, oh my God. So this was a trap. So that's how it started. And that's how I found out that she was involved. That's how I found out. But still, I did not want to expose her. I did not want to bring her name down. But what I did, because remember, I had told this guy, this young boy, that they were supposed to come back to finish the consultation. Then I said to my team, my manager said, Jean, call this person and tell him we want to refund him. We cannot proceed to help him because of don't explain any reasons. But if he wants to know, just say there's a drama that happened on social media. We don't want drama on social media. But the only thing that we want is to give you back your money, refund you your money, because we cannot proceed with assisting you. It made sense. I called the guy. The guy doesn't want to answer my calls. He wants to call me back because he's recording me. So he called me back. He said, Sisi, how are you? Masquera say, I said, I'm good. I said, listen, Mdikani, here I cannot continue helping you. That continuation meeting that we were supposed to have, we are no longer going to have it anymore. Reason is there is drama that transpired on Facebook. I'm not accusing you, neither am I blaming you, but because you are the only consult that I've helped, that I did not finish, that I did not give links, and this information is coming out. I'm sorry if this is affecting you, but unfortunately, I cannot continue helping you. I'm trusting my instincts on this. So I would like to refund you your money so that you can look for someone who can assist you. That's when fire started. This young man just flipped from the sweet young man, jittery young man I knew. Just flipped like that. You cannot do that to me. You cannot do that to me. Do you know who I am? You cannot do that to me. Do you know I can charge you. I need 50,000 rands and a cow. I said, for what? For telling you that I cannot continue to assist you? No. You don't know me. Then I dropped the call. My husband said, drop the call. Then I dropped the call. He started sending messages. He started sending messages to me and threatening and what. I refused to respond to those messages. Yesterday morning, I kept quiet. I received a lot of phone calls from socialites that are close to me and this woman. And they said, Jean, I would like you to keep quiet. The others were explaining. Then Jean, this was what has been happening. She says, you are attacking us. You are calling us. So this woman did not even stop at sending a spy to me, paying 1,800, sending a spy to me to get information and links. She even went further to other socialites to tell them that Jean is insulting us on Facebook. Jean is calling us dandaheads, trimadofo, hatizive. Because remember, I did a video indirectly. And then Jean arkutudza madofo. But I've helped a lot of socialites on Facebook with monetization and everything. So there are others that care for me, So they say, Jean, just ignore this. She's even involving us. Did you do a video for me? I said, no, guys. I did not even tell them what was happening. I said, no, guys, I did not address anyone. Just like when she did a video, she did not mention my name. She said, Azimbwabere Nderake. Just like me, Azimbwabere Chi Nderake. I hear you. I'm not going to say anything. But if she does another video
tarnishing me. Because yesterday, remember, I woke up and kumafira kureva. Vakandisa kumafira kureva, zvikashaya basa. It worked for my good, actually. Now, if she continues doing this, I'm not going to let it down. Because remember, in Ndaramba, nema blackmail threats, ndaku demand wa 50,000 rands, nemombe. Okay? So I said, if she I did not tell anyone about 50,000 rands blackmail or anything. I said, if she continues attacking me, if she continues doing my live videos for me, honestly, I don't think ndichakwanisa kunyarara. I'm going to bring out and show arikundizoti ndiri dofo handina zvandinoziva ndiri kubira vanhu mari ndiri kudya knowledge but iye was begging me kundibhadhara mari I've been helping her ndichimukorekta masentence ndichimukorekta maemails ake ndichimuitira zvese for free. She was even begging to pay me. She was even begging to pay my sponsor andinoshanda nawo kutengesa mota and everything, but I kept quiet. I'm not saying it ngaandiudze ndiri dofo handibatsire vanhu handina chandinoziva, but I know ini ndakamubatsira. I know iye ndiye asina chaanoziva, because kana uchitadza kugadzira sentence rako remu-email uchiuya kwandiri wozoya paFacebook uchindiitira live video kuti ndiri dofo ndikudyira vanhu mari handina knowledge, yet iwe unogara uri muinbox mangu. It was very upsetting and infuriating. Okay, then I kept quiet the whole day. My husband says, you know what, you need to relax, finish your last meeting with your boss. I told my boss, I'm just dealing with some stressful situations right now. Can I have Friday off? My boss said, June, you're free. I can't. I did only one meeting yesterday. Then I said, my PA, I'm off. I'm going out. My husband is taking me somewhere far away here in the Western Cape for a drive. I had a great Friday day. I was in comment section, boss, we were driving. My husband was driving me. We were doing sightseeing. For those that know Cape Town, we drove all the way Mamonsbury, French Huku. It was a very beautiful afternoon and I completely forgot about it. I was so chilled and relaxed. We came back home very late, around 6-7 p.m. That's when I started receiving phone calls from my admin saying, Sissy Jean, she did a video again, but I feel, remember, I've got intellectual, I've got qualified, degreed people as administrators. Sissy Jean, I feel this woman needs to be put on a stop. We don't support you to fight, but we want you to address her. Because what she's doing, she's continuously defaming your character. Yet she's the one who did the bad thing. She sent a spy to you to get content from you. You quickly picked the spy. We kept it quiet from social media. We do not want to embarrass her. But she's continuing. Now she's using the evidence that you refunded that spy. Now she's using it as she won. So the only way to address this is to bring the truth out so that your followers, everyone else knows the truth, that you are not a thief. The reason why you refunded is because you caught that this woman is sent a spy to you and she's using that as leverage. So that's why I ended up posting. And for people to understand my relationship with this woman, that I've got nothing to do with her. She was never my friend. I met her through a brother on Facebook, because then I was trying to do skits. So my brother says, Jean, I'm coming to Cape Town, and his wife would love to meet you. Then I was like, yeah, you know, most my desire to do skits also. Then I was like, we are going to come this address. Once I'm in Cape Town, I'm going to be at this woman's address. I'll give you the address, then you can drive. I met this woman once in my life. We did the skits. Of the skits where, you know, the people that do skits, when you do skits, that's when I first met her. You come up with your ideas. And my brother had told me, Jean, you must bring your ideas. Your ideas are your skits and you post them. I told them my idea. We did the skit. It was beautiful. Guess what this woman did? She was jealous of even my idea of the skit. She stole it. The following Monday, she was the first one to post my skit. My idea. She posted it on her page. And everyone that we did the skit with says, Jean, keep quiet. I kept quiet. I was new into the skits industry. But personally for me, that's when I realized, this person is not a nice person. She's very talented in terms of acting. I cannot take that away from her. I'm not a jealous person. She's good with acting. And I admired her acting skills. I love that. I'm not a jealous person. And I'll never stop saying that. She has got a talent. But this other side of her is what I don't like.
That's how I got to know her. Many people may say, Gina, how did you play with her? We never became friends. So that day when we did the skits, that's when I started telling them, because I still had like less than 20,000 followers. I said, guys, you know me. And they were talking, you know us, we are not earning on Facebook. I said, why? You know, that's why this brother of mine, because we became close after he heard that I can do monetization. I helped them. I taught them how to do monetization. I helped many socialites how to do monetization, including this woman that calls me I'm unknowledgeable or uneducated. I helped her monetization. I've got proof and everything of that. I did it for her. It's okay. I did not charge any money. And they know content creators. When you come to me, last year I was even charging them 2,500 for me to do your monetization. Yes. If I don't want to do it for you for free, I charge you. Everyone, all content creators knows. I groom young for free. I help young socialites for free because I understand they are not yet making money. But those that are there, I charge them. Okay? And it's not a secret. Everyone in the industry, if they want to say the truth, they know Jean teaches and helps and does monetization for people, but not for free. Which means this woman coming out now saying that, why is Jean charging people? Why? It's a lie. You can see even on her chats, she was even offering to pay me because she knows I charge for my time. Anyway, there's nothing I can do when jealous has entered someone. Jealous. So now, yesterday, I'm back in town after having a beautiful day with my husband. My admins are telling me she confirmed the spy is hers. She confirmed you refunded the spy. And all my consultations, I have only refunded 2 people. One had complications and couldn't make it for the consultation. I refunded him and I deducted administration fee. He never complained. We paid him money. The second one that I refunded, I have done consultation with a lot of people, was this spy. So here, doing a live video yesterday, confirming that I refunded their relatives, confirmed publicly that the spy that is demanding me, remember the ransoming and the blackmailing started 2 days ago, is her relative. Which means she is working with the relatives. Which means she is the one who needs 50,000 rands. For people in South Africa and a cow who has got 50,000 rands to pay, or if you don't pay, we are going to publicize you on Facebook that you are a thief. If you do not pay, we are going to tell the whole world and work with the big celebrities that I'm connected with to tarnish you. We are going to insult you for the rest of the year that you are a thief, and we will be insulting you with vulgar words for the rest of the year. Tichakutuka gore rese zvakaitwa Olinda. Ndo zvandakaudzwa. Chakutuka gore rese zvakaitwa Olinda. Kuti uri mbavha. That was the blackmail. So I had to give 50,000 rands nemombe. Apparently now it makes sense because the day ravakandikanda kumafira kureva ndakataurawo zveshuwa pajekere kuti vedwe February wangu abvazara nemabookings, and is the truth. Vakacalculate 28 by 1,800 vakaona 50 something thousand rands. I think that's where the figure came from. Vakati 50,000 rands inobuda. Saka inini guys ndiudzei necondition yangu uri munhukadzi. Gina haana kukutadzira. Urukuda information yainayo kuti ukandewo, because if you remember last month she started saying kuita zvandinoita kuti join my subscription ndokupa ima links, and her first video aipopotera kuti unakupa mwana ma links ake, which means aida ma links ekuisa subscription page kwake kuti vanhu vabhadhare subscription achiwana ma links, but unoitirei zvinhu zvausingazive, you know. Now because ndinakupa mwana wake ma link or whoever that boy is to her, vafunga kuti ndaramba saka vakuda kunditanisha image ndichatukwa gore rese zvinonyadzisira oro ndobvisa 50,000 rands. 50,000 rands handisi kuzobvisa. Ndosaka ndakaisa ma screenshots yesterday so that muzive zviri kuitika kuti where is this hatred coming. Yakatangira pakuti ndakaramba kutaura naye last week ku WhatsApp kwangu achida kukumbira mari yekuti ndibatsire vanhu because ndaneta neunhu hwake. She comes on Facebook and attacks me indirectly. Ouya ku inbox achida kundisekerera. You can see guys kune vanhu vane common sense kuti machatsi ese she is the one anenge achingotsvaga ndomuudza ndiri kudhina, ndiri kudya, ndiri
ndiri kulunch ndiri busy ndiri kubuda meeting but ndairamba ndichimubatsira ndichiita moyo murefu. It's not easy kubva last year uchingobatsira munhu. Ndakangokupai ma screenshots eku WhatsApp. Handina kuita ma screenshots ema emails. Muone kuti how much have I been doing for this woman. Last week just because nangotaura kuti I can't ndaneta. And guys hapana chinhu chinorwadza chekunzi chekutya munhu because ane ma followers akawanda, ane ukama nema celebrity, saka ukaramba kumitira chinhu unobvondorwa. You don't understand some of the challenges my young content creators face per social media. There is bullying per social media in terms of my Zimbabweans. Variko ma social media, ma content creators, ma socialites. Vanoshandisa kuti ini ndinozivana na ningi, ini ndinozivana na ningi, ini ndinozivana na ningi, saka tinokubvondora upagare pa social media. I refuse in Jesus mighty name. Mkomane you can read nema chats. Akatanga undithreaten ne mushonga kuti andizvare. Ndikati it's okay. He did a lot of threats kusvika ndamudzosera mari yake. Ndeukupi kwamakamboona munhu anokumbirwa kunzi ndipowo ma banking details ako ndikurefund 1800 yawakabhadhara oti handikupe. Kusvika ndati ndakuinvolva mapurisa because ungaramba uchindi blackmail uchiramba yema banking uchiramba kundipa ma banking details ako boss dai ndakabloka mwana uyu ndisina kumurefunda mari yake then they would come and say akadyira mwana mari haana chaakamupa and zveshuwa handina kumupa ma links. Ndosaka ndakati ndakamunyengera kuti ndipo banking detail rako ndikuisire mari yako handichakwanise kuenderera mberi nekukubatsira. Zvikanzi alright. Kana wada pandikati ndakuinvolva mapurisa ndopakati kana zvizvo zvandafunga isa ku e-wallet. Immediately ndakabva ndaita e-wallet kumunhu uye ndobva ndaisa screenshot ndobva ndabva ndambloka. But anga atonyora I liked that part because anga atonyora ransom mombe dzake dzari kudhima mombe yake yari kuda ne 50,000 rands. Then mbuya venyu vouya pano pa Facebook nezromanero vachitaura kuti arefunda munhu. Which means ndiwe uri kusaka ndiwe uri kushanda na spy. Ndiwe uri kushanda nemunhu ari kundi blackmail. Which means you are together. Ndinokupai 50,000 maitei munoda 50,000. Munoda mombe yei. Naimi kana ransom chaiyo vanobhadhariswa maransom. Makambonzwa munhu anobhadhariswa mombe. Mombe muCape Town. Mombe yekunzi waramba kundibatsira. Oro else unochiona pa Facebook. Saka hama dzangu, inini to be telling you the truth, this is my video. Andina mombe yandiri kubvisa. Andina 50,000 rands yandiri kupa munhu. Kana vachida kundituka gore rese, ngavandituke gore rese, asi 50,000 rands it's a lot of money. Ndinodikitira kuti ndibate 50,000 rands. Handisi kuvapa. Mombe handisi kuvapa. Saka ngavaite zvavanoda. Kana vachida kuita mavideo gore rese vachinditukirira ndezvavo. Kana vachida kundiuraya sezvavari kutaura kana kundibvisa mimba ndezvavo. Ngavaite kuda kwavo ndekwavo. Inini ndinomira naMwari. Munhu aedza zvese aita dry, maskits hachabude, madrama hachabude, kuperforma uchiridza mhere uchichema uchiita madrama uchigadzira nyaya dzekunyepa hazvichashande. Wakuti teki nemunhu ari kuzviitira zvinhu zvake. Wakuchiva kokuuya kuti naimi ndauya ne 1800 yangu kune vano ma followers angu last week she was on my page ndichiudza vanhu kuti family whether you know me or uri shamwari yangu unobhadhara 1800 ndokubatsira kuti unoita mari sei. Akati handibhadhare ndichaitsvaga screenshot yacho akanyora mcomment section papage pangu akati handibhadhare ini ndinouya kuinbox and unondi attenda chat. Sisi venyi vavo oro mbuya venyi vavo vakadaro vakati handibhadhare kuinbox kwako ndinouya and uchandibatsira chat. Chivi ndichei ko ndaigozivei handina kumpindura handina kukomenta haana kuita 3 days ndopa akabva auya kuinbox kwangu. Iniwo ndobva ndati handisi kukubatsira. Jean is no longer using this WhatsApp number. Ndo zvakamurwadza munhu uyu. Akati zano nderipi rega tibhadhare consultation. Nditume munhu anopiwa ma links. Zvino mwana wake waakatuma kanochita zvemaspyika tsvaga ma-professional spy. Manje iye zvinezvi let me tell you my family. Kana uchiuya kuconsult kwangu usingade kubatsirwa the genuine way handina chandinokupa.
handina chandinokupa. And the people must not think kuti Jean is gonna do refunds. I'm not doing refunds anymore. Whether uchashandiswa nemunhu uchifunga kuti uda kuyozoita spy kwandiri, let me be honest with you, and I'm putting it on record. You pay my consultation fee, I help you for 1 hour, that's it. Jeku blackmailana, don't think kuti Jina no visa 50,000 rands, Jina ne marano ndipa mombe, mari andina ndinoishandira. Ndakaenda kuchikora hakuna kids. Everyone here knows my history. I told you how we started here in South Africa, tiri vapoteri muno South Africa. Tichiswera nenzara tisingadye tichienda kuchikora muno South Africa. So you cannot wake up and think unokwanisa kuyozotora zviri musoro mangu. Uchindityisidzira uchindiintimidata just because unotamba naningi anozikanwa pa social media, unotamba naningi andina basa nazvo. Inini handitambe nemunhu, ndinotamba nemurume wangu naMwari wangu. Andina kuda kunditira masurprise baby shower echi wine moyo wakadaro uchitora mapi haasiri yemunhu mumwe chete aindiposta papage pake achiti please vanhu endei kuna Jean the blessed anokubatsirai arikubatsira vanhu vakawanda. Why the sudden 360 degrees? Nekuti wachiva kuti Jean ari kushanda ari kuita mari paFacebook. And wakazviziva ndine mafollowers 11,000 ndaanda kudya mari yeFacebook. Handisiri ndakakuitira monetization. Ndatanga kuita mari nhasa. Saka unosvika pakugodoka kuti mumwe munhu ari kuita mari, handibire munhu, Facebook inondibhadhara mese munozviziva. Ndinoena more than 3/4 of the people munozviziva. Nekuti ndiMwari akandiropafadza. Nemafollowers mashoma iwayo I earn more than you by far. Mese munozviziva. Imhosva. Ezvine zvinoenda kune mamwe masocial content creator, hey Jina ari kutaura isusu, ari kutiti madofo, usaite kuti vanhu vahakire iruvengo rwako rwawina runeni. Handina munhu wandakatukana naye, handina munhu wandakamaka. Iwewe ndakakuudza nezuro zita rako riripo pamachatsi. Ndiwe wakaita zvisina basa, ukaita utsinye wokutumira spy kwandiri, ukaita utsinye wokundi blackmail, uchindithreatena kuti unonditukirira gore rese paFacebook kuti ndikupe 50,000 rands. Hakuna nemombe. Hakuna 50,000 rands nemombe inobuda. Handina munhu wandakauraya, handina ngozi yandiri kuripa. I am a child of God, born of the word of God. Saka socialites woye, take this as a warning. Mukaona muchirira siyana ine vanhu ava, vatyei. Mangwana ndimi, nhasi zvatanga kwandiri kublackmailo. Mangwana ndimi, be careful yezvamunoita. Be careful yebasa rako. Be careful of your brains. Munhu kana achinga ashaya content, anosvika pakuda kuita fraud. It's a big criminal. Right now I'm waiting for my lawyer's office to open on Monday and see how we can take this. I know where she stays. Iye ndiye achataura kuti munhu wake anogara kupi, because she confirmed nezuro kuti hama yake yandakarifanda. Ndiye munhu ari kuti blackmaila iyeye. Saka vari vese. Hanzi ndipe mombe ne 50,000 rands yekuti you cannot continue to help me. Or else to deal newe nemushonga hundizive kwandinobva. Handitye mushonga ini. Handitye mushonga. Ende munhukadzi asina tsitsi kuataka munhukadzi akaita sewe. Pawakabuda uchibongomora uchichema kuti murume wako adi. We were there for you as women. Asi nhasi I'm a woman like you. I'm pregnant. Unondiitira mashura kadai paFacebook. Ndakakutadzirei. Ndakakubatsira, ndakaedza kukubatsira. Vanhu vakauya after iwewe vari kuUK right now. But zvako zvakaramba. Ukatouya ukanyora paFacebook page pangu kuti kosei zvangu zvichiramba, ndikati handiziva, handisi Mwari. Asi moyo wako nawo waprova kuti moyo wako ndo unoita kuti zvinhu zvako zvirambe. Vana mai vekuUK uko ava vanokuda pano paFacebook vachikuposta vachikudii. Asi behind the scene uko unovaitei. Iwo mabig celebrity acho. Tisi tanga tisingazive kuti varume kana kuti vakadzi. Vaunoti hama dzako. Unoswera uchivataura kuti ngochani. Ine respect handine ine status yemunhini. Asi unofamba navo uchinanja. Ukavaona unovananja pasi petsoka. But behind the scene, unenge uchivataura kuti ngochani. Nema socialites akaroora chewa nevakadzi. Uchiudza vakadzi vavo kuti murume wako ingochani. Who are you? Nezuro chema maadministrators anga indudza kuti mukadzi mukuru unodriver mota uchita live video yekunda ataka wakaisa seat belt mwana achigujuka musoro asiri pa seat belt. What type of a mother? Uri mai verudzi.
ndosaka usina moyo, because dai wanga uine moyo wakateerera zvawakaudzwa nevamwe vako. Pavaivaudza kuti Jina ari kutituka kuti madofo, vakakuudza kuti Jina haana kutaura zita remunhu. Sezvauri kuita iwe unotaura zita remunhu, siyana naJina akazvitakura, hauna moyo wakaita sei? Apo unoda kuti munhu wese vazukuru vangu at your age ndozvinokutuma kuita moyo wakasindimara. Ina handikutuke zvinyadzi, but dai Mwari vakuwanira nyasha nekuti nhamo newe hazvisiyane. Blackmail yaramba, 50,000 haisi kubuda, malinka haana kubuda, information haina kubuda, hauna momba haisi kubuda. Ndoiwane kana zvikanzi ndinokwata, wakafunga kuti zvawakandibira skiti ndikakunyararira, Jina anongoramba achinyarara. Ukati Jina ndomuita zvese anotya akazvitakura haataure. Iwe Mwari ngavakuwanire nyasha, tsvaga Mwari vachawanika. Mishonga unotengesa yatadza nei kukusimudza. Wakambotinzwa tichituma vanhu kuti endei munohodha mushonga kwaari nditengesewo mushonga, because it's not my content. Weka pano pa Facebook, hama dzangu, let me tell you, if you do not have content, hauna chaunosara nacho kunze kwekutsvaga madrama, kudena pamuromo, kutsvaga nyaya. Zvinouya kune munhu ane 60,000 iwo wakutopinda mu100 followers kuzotsvaga kutoteswa neni. Wototsvaga kutoteswa nemunhu anenge inini. Wanga wakateya mari kakati Jini marana yachaiburitsa achicha kutukwa. Tuka wangu, tuka. Kana zvichikupa milioni ndituke gore rese. Kana ukada kutaura kuti ndiri mbavha, everyone knows I'm not a thief. Pano pane vanhu vandinoshanda navo panapa. Ndakatanga kubata ma 500,000 nevanhu vari mucomment section umu. 500,000. Ndakatanga kutenga imba nekutengesa imba wangu. Kwete neFacebook, kwete nesalary. Ndakatanga kutenga imba nekutengesa. Varimo mucomment section team Jobek. Ndakakuudzai varimo. Zish kwete putita avanzwe. Mamillionaires epano mazimba. Vakadzi tichitengesa. Saka una zvaunondudzewe nezvemari. Ende mari inoshandirwa, mari haipiwe munhu. 50,000 ainhongwe. Unoita svondo rese uchishandira 50,000. Haisi mari yekutamba nayo ka. Ndongomuka ndichikupa kuti zvaita sei. Nemombe muno muCape Town, mombe. Nditengeswe mombe yekutya kutukwa muno muCape Town. Ndatadzei. Nekuti ndabata spy ndati handichakwanise kubatsira spy yako. Ita mavideo, mbuya meno, mbuya asasi, mbuya whatever, oro chizita chako handina basa nazvo. Ita live video yako chituka, chokwadi chabuda pachena, ma screenshots ndakaisa nezuro, ndine mamwe futi. Kana mchida mohumbo ndinawo wekuti munhu ndakamubatsira, handina daka naye, handimuvenge. Kwandiri ndinotomuona semunhu ane chipo chekuacta chaizvo, handina godo naye, asi andirwadza pakundiitira mashura akadai. Worse in my condition, hauna moyo munhu wemukadzi wakaita sei. Wakaita sei a woman. Kunyarara kunokunda zvese, but hama dzangu ukaramba uchinzi mbavha, ezvine zvikwakutongomukone chimwe chivanhu tusina kana relevance, chikwakuda kutongohakirawo. Kumafira kureva cheko ndakakandwa, kusvibiswa zita for what? Nemunhu anouya kune mumwe muZimbabweni, chizvarwa cheZimbabwe, kuzoblackmaila muno muSouth Africa, 50,000 rands. Ndatya ndaimboramba pandainzwa kunzi pa social media vanhu vari kuroyana. Now I believe it, and now ndathreaten mwaka kunzi anything can happen to me, my pregnancy. Saka mukazonzwa zvanzi pane zvaitika, ibvai maziya kuti muroyi ndiani, musatsvage kure, zviburisa ega. Saka ngaaenderere mberi nezvaanoda kuita. Ina handitye, handimbofe. Kana vakada nevacho vari kuti vavo kana vasina kukwana vanotenga nyaya dzisiri dzavo. That means kuti zveblackmail hazvina kutanga kwandiri. Pane munhu nezuro akanyora mucomment section akati ndo zvaakaita munetsi, more boys munetsi. More boys ndinotaura naye, ndichamufonera ndimubvunze kuti nhaiwe more boys weGreat Hope wakaitwa sei nemukadzi uyu, because hanzi sisi Jini zvamuri kuitwa izvi ndo zvakaitwa more boys. Handiziva kuti more boys akaiblackmailiwa here, more boys akaitwa sei, but pane munhu akanyora mucomment section mangu kunzi sisi zvamuri kuitwa izvi ndo same thing zvavakaita more boys munetsi. Which means unhu hwavo kune vanhu vanoda kuterrorize vamwe vanhu, maZimbabweans. Kurwadza kwazvinoita ndikuti it's Zimbabwean against Zimbabwean. Unoiwana pi 50,000 rands nemombe. Mombe muno muSouth Africa is about 5,000 rands, which means kuti ari kuda about 56,000 rands. Mumbinite maribe. No. Mombe it's about 14,500. Mombe muno muCape Town inoita 14,500. Which means vari kuda 15,000 cash.
plus 14,500 yekuti ndisatukwe paFacebook. Kana imi muri kunana Europe munobhadhara kana kuti unongoti regai nditukwe. Saka vedu hanzi naMessi taruwinga more boys vakamudaro. Handi muri kuona? Saka hunhu wake munhu uyu wekurwadziwa nekugodoka otanga kublackmaila munhu. Manje aiwa ndati ndibva ndauya kuzozvitaura. Hanzi china matigimu. Aiwa matigimu munosekerera munhu wenyu achiita zvisina basa. Antu wakanditsuura nezuro kuti jini nyarara, ndikateerera ndikanyarara, but mumwe wako akaita sei? Akatanga kuita video nezuro ndiani? Angela Ngoni. Matigima akauya nezuro zveshuwa akakumbira, akati jini nyarara, ndikanyarara. Aida kupinzira vese namatigimi kuti nana madhumbe nanani kuti hanzi jini ari kutiti madofo. Ndinokutukaya namatigimu maimiki ndinovatukirei. Maimiki takapedzisira kutaura tese kuinbox havanetse tinotaura zvakanaka. Saka ndinovenga maimiki for what? But munhu auda kundivengesa nemunhu wese kuti munhu wese andiatake. Hanzi jina atiti madofo. No, handina munhu andikamboti dofo ini. I was referring kune mimi. Munhu mukuru asinganyari. Ezvino zvinondidimanda 50,000 rands. 50,000 rands plus cow mu Cape Town. Yekuti ndaramba kubatsira spy yako. Ndaramba kukupa zviri mumusoro mangu. Uya akautore musoro wangu. Saka ndofunga ukandiuraya ndikafa wako successful. Watora njere dzangu dzacho. It's not right, man. Hanzi more boys akaiburitsa 50,000 yekunzi takakuadvertisira. You understand? Saka 50,000 itori figure yavo. Mese munomuziva more boys we Great Hope. Hanzi akaibhadhara 50,000 yekunzi takakuadvertisira. Saka mbuya ava hunhu wava. Munhu anotori nemweya wakadai. Aina handisi kubhadhara hama dzangu. Kana mukandinzwa ndichitukwa, kana mukandinzwa ndichinzi ndadii, ndokune nyaya. Asi sisi vangu, hakuna sisi vanoziva kuti munin'ina wavo akazvitakura, wouya uzodhimanda mari yakawanda kudaro. Hakuna sisi vanotumira vanhu kumunin'ina wavo kuzoita zvinhu zvakadai so. Handina ukama naye. Handina hama dzinofamba dzichitorera vanhu mari. Handina, please. Murimi munonzwa sei? Uchiudzwa kunzi unotukirirwa gore rese kana usina kuburitsa 50,000 rands. Unonzwa sei? Munonzwa sei? Saka maZimbabwenzika ngatidzidzei kuramba zvinhu zvakaipa pa social media. Ngatirambei kutukiswa munhu nhema. Musingazive kuti behind the scene munhu akabatirwa chamboko. Chakunzi ukasadai ndokupa mari yako, unoburitsa mari yakati kana kuti ndokutuka gore rese, tuka. So my family, today is a Saturday. I'm going to have a nice Saturday with my family. You know, and we pa Facebook. But ndati ndikuudzei mbuya venyu ava ndozvavari kundiita. Vari kuda kuziva kuti zvakafamba sei zviri kuitika. This is the clarity. Muzive kuti spy akauya sei. That's why ndakutsanangurira nyaya yese. Muzive kuti how did this started. Zvatoipa zve-social media izvi. Zvaakusvika pakuburitsirana mari, kubatirana chamboko, kutumirana maspy. And munhu wese ari kubhuka consultation yangu. Bhuka hako uchiziva kuti kana uri spy handisisina refund. And ndakutotya futi. Ndakutotya because hauchazive kuti ndiani kana tasvika pakubhadharisana maransom ema 50,000 rands. I need to speak to my lawyer on Monday so that we get all details. Anyone ari kuuya ku1-on-1 yangu unotumira ID yako ndakutoda ma details so that ukatanga kundita ransom information yako tentinayo ndukuda zvinhu zvako paperwork moving forward paperwork pamberi kana pasina paperwork don't come to my 1-on-1, don't come to my consultation because ndingatochembera zve ndinofanira nekubhadhariswa ransom pano pa Facebook. Handisi more boys. Kana more boys akabhadhara 50,000 ina handisi kubhadhara. Ngavandituke, ngavaite zvavanoda. Handisi kubhadhara 50,000 rands plus mombe. Handisi kubhadhara. Mombe kuno Cape Town inoita 14,500. 14,500 for a cow. Kamuru futi. Chimombe shidiki. 14,500. What if 50,000 pamsoro? Which means they need like 60,000. Ndakuda paperwork moving forward. Kana uchiuya kuconsult yangu ndikuda paperwork, proof of address. Tigare takutoita zvepaperwork because tikasadaro naka aiwa maZimbabwe tinoparadzana. Ndakaita ma consultation nemanigerians, ndikabatsira manigerians, handina kana drama.
asi unoona mumwe munhu ashaya kuomerwa kupererwa nezvokuita unoda kutanga kuataka ende vanga vandigadzirira hora kuenda even kune mamwe masocialites kunoti ari kutaura isusu ari kukutuka iwe nemi tiri kunzi madofo ndoreva iwe ende umbowo kuti uri dofo ndiwo wakandiudza kuti uri dofo ende kumachats mascreenshots andakaisa nezuro akanyora kuti ini ndiri dofo ndiye akandiudza kuti idofo ega nemuromo wake saka kana ndichimuti dofo ndiye akandiudza verengai mumacomment section maposta andakaisa nezuro akanyora kuti ini ndiri dofo jini ndibatsirewo. So my family ndo zviri kuitika izvo nambuya ndopa zvasvika saka kana ndikatukwa gore rese zivai kuti ndiri kutukirwa Ndaramba kubhadhara 50,000 rands screenshot evidence iripo mafone calls aripo ndakafonerwa murume wangu was there my helper was there ndichithreaten kungoti isu tinoziva mutemo hatirekodhe munhu asina kundipa permission because kurekodha munhu asina kukupa permission muno muSouth Africa zvinosungisa saka handina kurekodha hama yake but my husband is a witness my helper is a witness and I'm not stressed. I've got peace. Changa chichitondistressa kuzvinyarara behind the scene. Changa chichitondistressa kuramba ndichitukwa ndakanyarara. Now that chokwadi chese ndachiunza pano zvese zvaapachena ngavachienderera mberi nekuita zvavanoita inini handisina basa naye. Chokwadi ndechekuti angachida kundirova another 50,000 yaakarova munetsi but kwete kuno kwangu mari inoshandirwa 50 gida ibude zvekutamba wangu 50,000 wapenda nyoka wadii waitei nenyi mombe pamusoro ndikuri pangozi ndakaurayani wako iwe whom did I kill siyana neni and watondiratidza kuti you are evil pandatonzwa kuti vanhu vakakutsiura kuti siyana najini haana zvaakutadzira inga jini anotibatsira ane nhumba ane condition ukati kana ndotoenderera mberi ndakubhadharisa vanhu ma50,000 rambai mukamuona uya futi achida kubhadharisa 50,000 budai pachena ngazvizikanwe neZimbabwe yese kuti ndo unhu wake woda kupinzira mabig celebrity handina kana big celebrity waunotamba naye wandakavenga havana chavanonditukira vanondituka kuti ndavaita sei havana chavanonditukira ndatokunyara tingadenda zvitaura pa but I'm not my agenda ise kurwisana vanhu my agenda ndeyekuti siyana nekubira vanhu iwewe siyana nekundibhadharisa ransom siyana nekundi blackmaila ndaramba kublackmailwa siyana nekundivengesa nevanhu handisi kutuka vanhu ende handituke iwe ndiwandiri kuudza kuti ndaramba kubhadhara 50,000 rands yekuti usandituke ndaramba kubhadhara mombe yekuti usandituke gore rese ndo pane nyaya chete ende spy wako akatadza basa spy wako akatadza basa zvamuchose akatadza basa spy wako ameno zvamuboys zviri kutaurwa vanhu vari kuti ndiye here kana kuti haasi ndameno kana zvabatanidzwa nesipo ndimi kamuri kundipa wrong information ipapa but kana ari iwe 50,000 ari iwo mbuya ivavava handimaimiki handina maissues namaimiki handina daka namaimiki tinotaura zvakanaka kuinbox kwangu handinetse tinotaura tichiseka handina daka naanyone socialite ivo mbuya ivavava vandakatobatsira kudarika munhu wese vachindinetsa day and night nhasi vakunditira shanje vakuda mari please siyai maimiki handina problem namaimiki siyanei navo hana chaakanditadzira asi uyu mukadzi wokuda kundiblackmaila 50,000 ndibhadhara 50,000 yekundituka spy wako yewo uri kushandisa chakupandukira loya wangu musi wemande akataura I'm coming after you kumba kwako ndokuziva I'm coming after you handisi kumbokuitira mafanizi because blackmail muno muSouth Africa is a big criminal blackmail muno muSouth Africa is a very very big criminal. You cannot blackmail someone for 50,000. You cannot blackmail someone for 50,000 nemombe pamsoro muno South Africa. Saka iwewe mbuye iwewe ndio uchandiudza spy wako wakakonfirma kuti hama yako wandakarifanda nezuro ndakarifanda munhu 1 ari kundi blackmaila iyeye ari kuda 50,000 nemombe ari kundithreatena kuti ndichafa handibate mwana ndakazodii namatai mutsvage mwari imi ndo zvimwe zvinhu zviri kukutadzirai kubudirira wotanga kuchema kuti he mai veku-UK vakandirasisa mai veku-UK vakandidisappointa vamwe vanhu vanenge vazviona kuti uri dambudziko munhu tikamutora ku-UK anokonzeresa
ndosaka vachikusiya. Ndakambozvitaura kuti mimwe miromo yedu inotitadzisa kuenda kure. Nezvauri zvine zvauri kuita izvi. Kana uchiblackmaila kuno kuAfrica kwakuzoti ukasvika kuUK ukatanga kublackmaila vanhu nema 50,000 pounds. Kunogarikika. Kunogarikika. Ina handitye, I'm a child of God, born of the word of God, and I will stand on the word of God. Ita zvaunoita nemushonga yako oro mbinjiri dzako, waedza kuitengesa wani yatadza kukusimuka, waakubhadhara vanhu kuti vauya zotora knowledge kwandiri. Zvaramba kushanda. I'm resisting you publicly, devil. I'm resisting you. Flee from me, please. Flee from me. Munhu wepi asinganyari. Munhu wepi asinganyari. Munhu wepi asinganyari. Takabvira chikuti sisi usisi wahuramba. Dengori munhu ane common sense. Wakauya kwandiri wakati Jini ndidzidziso ndoita sei mari. Tikuratidze mutactic. Ini kutengeswa ndakadzidziswa nemukadzi wandisati ndatombosangana naye nhasi. Ari kuJoburg uko. Anonzi Roslyn Shuro. Roslyn Shuro wandisina kana ukamba naye. But muZimbabwe nemoyo unotyisa mukadzi yeye. Anoziva kutsvaga mari. Akandiratidza kuti munin'ina unodai ufamba uchidai haana godo nemunhu. Rozi ndiye munhu angadai akanditira shanje kuti ichi chimunhu ichi. Ende ndakatotanga kutenga imba before iye. Ndikati vakoma tarirei zvandaita nekushanda kwamakandidzidzisa. Ndopa ndasvika apa. Haana kana mbobvira akaita godo. Munhu asingandizive, asina ukama neni mukadzi yeye anotyisa. Anonzi Roslyn Shuro anogara kuJoburg uko. Ndiye akandidzidzisa kushanda nesimba. Ndati vakoma munozvifambisa sei zvikanzi munin'ina. Apa aindiudza pafoni. Roslyn akandigaidha kuenda kuteki kusvika ndidzoke, kusvika nditange kuita mabhinda uko. Rose akandigaidha pafoni. Wandisingazive. Haana kana kumbobvira ati Jini ndakudzidzisa kuita mari ndipo 10,000 nanhasi. Mukadzi anotyisa iyeye. Anoziva mari yandinobata nekutengesa. Akaona zvandakashanda nekutengesa muZimbabweni. Saka musatye maZimbabwenzi. Pakati pedu apa tine vanhu vane moyo yakanaka, vane rudo rwekubatsira, vanoshanda nesimba. Kweitawo dzimwe nyope dzinoda kudya sehonye zvadzisina kushandira, dzinoita mashiripiti ekutyisidzira munhu kuti ndokutukirira. Iko kutuka kwakutyisa. Ndichatya kutukwa ndotyei. Ana Olinda havasi kufamba. Chero ukatukirwa gore rese tuka. Asi 50,000 haisi kubuda. 50,000 rands plus mombe haisi kubuda. Yes, Rosie Bochi hera wema creams yeye. Mukadzi anotyisa uye. I'm here today ndimupe sando dzake ndi Rosaru mpenyu. And ndakatombotaura more than once pa Facebook pangu. More than once. Because kuti ndizive kubata mari inotyisa mahamiliyoni ndi Rosie. Cash yekutengesa. Ano moyo wakanaka. Handisi kumadvisa kuti mumusiye. Ndichihera. Mukamendera nedzungu munogadzirirwa size. Asi kwakuti munoita maransom iye anokupedzera imusatomboite zvenyu mafanizi. Asi kune maZimbabwenzi ane moyo inotyisa. Ndosaka makaona even pandakatukwa kumasifira kureva, Rose akataura akati Jini hamumuzive. Jini is very intelligent. Ndakabva kuno kuCape Town kunosvika kuteki nedirection yepa WhatsApp. Rose akandidirecta nepa WhatsApp. Kutanga kuenda ndega nanhasi ndoziva nzira pamusaka paRose. Kutanga kuisa mapricing nebusiness pamusaka paRose. Ndichibata mari ndichimudza kuti vakoma ndadai kusvika ndazodi haana shanje mukadzi yeye. Anofarira vanhu vanozvishandira. Munodii kuuya uzobvunza kuti nhai Jini todii kuti tiitewo mari. Kana ndikakuti bhadhara 1.8 uye ubhadhara 1.8. Kana roro anochaja kana ukatomuti ndoda kuratidzwa nzira yekuteki, anogona kuenda newe but anogona kukuchajawo mari kana achienda newe kuti chindiono ndikukuratidza nzira. Hapana chemahara muno muAfrica. Saka imi izvozvizvi Jini anochaja consultation fee, anochaja consultation fee yei. Endai kumaNigerian pa YouTube to speak nemunhu anobatsira zverelocation, you pay consultation fee. And I'm not apologetic about it. Kana usingada handisungirire munhu. Izvozvizvi bvunzai vari kubhuka. I think vanhu vabhuka nhasi vari kubhuka second week of March. Second week of March. Saka veduwe ngatisaitirane shanje. I think the kids are back. Ngatisaitirane shanje. Dai Mwari vatibatsira. Inini ndiri right.
asina ngoti ndikudzewo kuti veduwe ndozvandakasanganidzana nazvo svondo rino naiwo masocialite ede pafacebook munhu kana waomerwa wadry usisina content pfugama unamate kuna Mwari woti nhai Mwari we ndipewo wisdom, nhai Mwari we ndoita sei kana kuti bhadhara vanhu vanenge isu inga ndakavaudza wani palive ndikati uyai mubhadhara 1.8 ndikuudzei zvokuita kuti muitewo mari akaramba akati ndinouya kuzoita for free muinbox mako kubheja akati handibhadhare ndinouya kuinbox kwako ndopa akauya kuinbox kwangu last week ndobva ndamudzoti handishashandise whatsapp number iyi ndobva atsama ndobva atanga zvokuda kundi blackmaila aiwa atidarana asikana sori yenyu vatanga kuninzwa ndakakwidza voice but 50,000 rands plus mombe haisi mari yekutamba nayo. Masubscribers ndiregererewo svondo rino please, masubscribers angu ndizorodzewo svondo rino. Muri kuona zvandasanganidzana nazvo izvi, regai ndimbofema. Vamwe vese vakabhuka, regai ndimbofema svondo rino. Munondiziva handite live video panapa, but ndaita live video panapa ndisiyei ndifeme. I'll come to you, I know I owe you. Maybe mandi ndakuita mavideo because right now ndakutofila kuti kubatsira vanhu ka zvinonetsa. Zviri nani ndingobatsirawo vanondisupportawo, zviri nani ndite live video ku subscription page. Ndozvandakufunga moving forward because my subscribers anondisupporta, my subscribers they are there for me. Ezvine zvinenge uchiita uchibatsira uchiatakwa uchitumirwa maspy watadzei. Saka hama dzangu, I love you very much. Ndo zviripo, musati Jim the blessed, Jim the blessed, Jim the blessed zviri kufamba sei. Ndo nyaya yacho. Kana paina ne 50,000 yekuti ndisatukwe nemombe muno Cape Town ndibhadharire iwo ina handina. Vane 50,000 nemombe ndibhadharire iwo kuti ndisatukwe. Vanondida vanoti jini atidi kuti utukwe, mukaona marwadziwa ndichitukwa ndibhadharirewo hama dzangu 50,000 rands yenyu nemombe inotsika ndobva ndaita free. I love you so much guys. May God bless you. Ngatinamatei Satana ari pabasa. I encourage you vedu ndinamatire iwo. Manzwa mathreats andapiwa. Manzwa mathreats andapiwa. Ndinamatire iwo vedu ndinamatire iwo. Ini ndiri kunamata Mwari vedu vakatendeka enda handisi kuvhunduka enda handisi kutya. Ndosaka ndayozoita live video ino kuti handisi kutya ndinamatire iwo. Miedzi haiperi kuvatendi wangu, miedzi ndiwo uyu. So guys, may God bless you. Have a great weekend. Mwari vekudenga vakuitire zvakanaka. Masubscriber forgive me today, rega ndinozorora. Ndaita iyo live video yandasofanira kuita panapa, but ndataiwaka regai muzive kana ndichatukwa gore rese kuti ndiri kutukirwei. Ndo nyaya yacho. God bless you my family. I love you very much. Musi weMonday tukuya tichienderera mberi. Hadzoya utore 50k yacho kochingovapaika 50k yacho. Vapei 50k vedu vezvipere nemombe. God bless you guys. I love you so much.